Very disaster. Very disaster. Naiwe Mwalini. Mao. Ari kupiko mwana uyu? This thing. So. Ah, veduwe. Naiwe Mwalini. Mama. Ah. Ko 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 uri kuiteiko ipapo? Mamuka. Ndakagara hangu pamushana zvangu. Uchigara pamushana uchirega zvinhu zvakaita manyamamire nerongo zvandaona mumba uku. Ah mama, kuchiri kuseni ka uku. Kuchiri kuseni ndamboti ndimbonzwa hangu kamushana kekuseni aka. Eh. Saka basa rako unotanga nguvai? Ah mama. Tine vaenzi here nhasi vekuti ndikagoda hangu kuita basa mumba munongochena chamunoda ismart. Makuseni anaya ndikabva ndamhanyira kubva ndamukira kuita basa pamba pasina vanhu vari kuuya. Iwe pawakauya pano handava kutaurira kuti basa mangwanani. Handava kudaro here? Handava kuudza here kuti basa mangwanani? Eka mangwanani ati asati apfuura here mama? Achiri mangwanani kana ndangoti 2 minutes dzekumbogara pazuva apa ndopinda hangu ndopedza basa mbambonetseka ndamujaira. Iwe unoshura here musikana iwe? Ha? Shuwa ungamukirire kugara pamushana pazuva? Chando kaichi mama kungonzwa zuva mbichana. Wanika energy. Saka kushanda kwacho kuri papi? Nditaurire kuti uri kushandei kana uri kuita maitiro iwayo? Ha? Kushanda ndambotadzere kushanda wani mama. Chamunoda smart pamba panapa ndogara ndaita smart wani. Iwe ka ini handidi muedzo newe. Kana uri kuda zvemari month end you must wake up early in the morning. Ini pandinomuka umu uri kuzviona kuti inda ndatogeza nekumeso ndichifungidzirawo kuti ndakudya macereals angu. Macereals ari mumba umu ko munotetswa kudya nei macereals nekuti handaita basa. Ndingadyira mutsvina imomo? Ah. Iyo tsvina ipi yaiswa nevanhu vaviri vari kugara pano? Ndo tsvina inobva yaiswa. Ah, iwe sumuka iwe wazvinzwa ka. Sandipindure iwe. Handiri mumba manje manje. Kachando aka ndokanga tombonditi ndiende pazuva mbichana chete. Ah. Ndobva ndatoita basa. Kurumidza sumuka apa. Sumuka pari kukwe rwangu. Sumuka. Ko munenge muchandidonhedza. Aiwa sumuka. Ah, Sumuka. munondidonhedza. Sumuka. Munondidonhedza. Sumuka. Ah. Sumuka. Hanzi harisi kuitwa here basa racho nhai mama? Iwe ndaurira. Maita nezvekuti vanhu vese vari kunzwa panapa kuti tiri kutonetsana nenyaya yekuti clean up. Hanzi pari kuuya vanhu vari kuzoonera kuti pakachena. Takura nechinhu chako ichi takura. Unoisa mawa chitoro. Kurumidza. Tondidyisa rukuti. Oh. Basa ndongoita wani. Chindoita sei? Kurumidza. Ndikutoenda. Ita basa rangu. Ita basa rangu. Ndingasara. Nezvenhau. Nonsense mhani iwe.